Ya FM. Ay, qué tal en todas somos. It's just good to do my job, man. Ya FM 91.8. Exactly 10 minutes to 4 is the time at Shirana Shape of You. No wonder what's in the gogobi. No basa da variku itakuwa mabasa uko janzaiwa. Jagaronge kachose mavanzwa. Mfundi sivachiparizo vachitarati. Kwanzi first quarantine anotarati. Iye nemo jika kujika kumba kwenyu. Saka imi mofunga neze izo zozo. But anyway, we're still going on. We're just saying kutaiwa jagaronge kako mabasa uko. Jisho wane district prize giving dates all happening there kwa mabasa. And we just want to thank the chief for accepting us as the people from Ya FM. Aywa jokuz wachose maita basa mambo. Nekuti gamchira. Aywa andoza tino ita. Kwanzi kushandi zana ndokuti basa rinya tsoye ndaniti. So I just want to say congratulations to all the kids that got awards. It's good to work hard. You will get your awards soon after. Asaka zvatinongo ita nguva dzino ndopatinoti takuda kuendera mberi nechirongwa chedu pakadoma. Zviri kufamba sei? Tiri kutaura nyaya yemasuwa systems. And ndiani anokonzeresa kuti suwa system yobloka? Mawanzo chema nekutaiwa kanzuru kanzuru. Ko mudzi wacho unenge wabvepi? What is the root cause of that problem? So I want you to send me a message on 0717605027. Card is 0512974. Every Wednesday from 11 to midnight. At 3 minutes at 2:04 is the time on your FM 0717605027. No, hamba kanjani lapho khona ike yashisa kuyababa ngiyazi ukuthi kunjalo kodwa lesisikhathi ngithumezela phela umlayezo wakho nithumile o message yakho Timons kwathi nyaya ma yemaswedi inenge ichikonzerwa nei kwanzi masuwa systems edu anogara ari blocked HP vanhu vekanzura vazi kugadzirisa. But is it the issue of the city council or it's about you yourself? Uri kuitei? What are the causes of the sewer system ichizobloka? Ndopa tine nyaya yangu, ndoda kuziva kuti iwe unoziva here zvikonzero zvinoitisa kuti sewer system yedu ichizobloka. 0717605027 0512974. Some messages on the WhatsApp platform. Zvanzi HP masuwaza aya anotaurwa nezvavo vanhu tisu tinozviparira. Kana ndiwewo ukawana munhu oti obvarura chipamba chiya, zvese zvimahuzo zvinenge zviri mukati, shinda dziri mukati mepamba zvokandirwa mumadrainage system, woregedzerwa here kuti zvinhu zvacho zvoblokesa system yacho? Pakaipa. And then somebody sends a message kanzi madhende wedu we madhende ndo anoparira. Ndo pane nyaya yese SP, vanhu dai vadzidza kuti madhende arashirwe mukati memasuwa systems. Kwanzi ndo panotangira nyaya yese drainage. Kwanzi unoiwana yakazara madhende chero ivo chaivo chaivo vekanzuru vachizobvisa. Vanenge vachingosangana nezvakasiyana siyana. Ndivo vadiniko vanhu? Ngatizvigadzirisirei tega. 0717605027. Uizwa kanjani le ndava? Umama Maseko uti aike HP, mina mfu ukhuluma nje indaba emqotho. Uyazi abantu kulezi nsuku angazi ukuthi bangenwa yini nxa umuntu ethoyagesi emgano akhona ukujikela khona kuyinhlabathi phakathi kwedrainage lawo ukubona kanjani? Phela lezi zinto azihambe. Hayi, ngiyayizwa le ndaba isinzima okwampela sibili. Silete siqhubekela phambili. Wena uyizwa kanjani? What are you saying about this issue? Uri kuyinziwa sei nyaya yacho? Chimbo ndiudza kana kuri kuti ndiwiriyona nsha jitumidzira undai joo apana 0717605027 tiwo kuti iwo umureva kutini sonambia uyihwire chini inyaya yama drainage system amubloka ene kumutira kuti kwai kwapedzereja tizive kurira tiri kumuti masystems edu arobloka. Isiti council ndiye inozoziva zvose na yononchajiwa sika pana 4 o'clock. Great Egg News Bulletin. I get out and feel the song. Yeah.
It's just good to do my job, man. Yeah. Yeah FM 91.8.